isi operator ndiite zara nekwasha. Oh, mkwasha zika. Ndokuwenga mama ngari wakaita sezita nitebata sei. Vakapangara vachiti uya undipe pfuma yangu uye mwana wangu ubva share yake pamaini wakazomuramba waona kuti watora maini. Uya undipe pfuma yangu uye mwana wangu ubva share yake pamaini wakazomuramba waona kuti watora maini. Kana kuti makurukota zvikiitika pane zvekuti taida kubata nyaya ndekuti uya akagara pasi mukwasha pakuti mukoma wake yanga akaurawa saka kuti akunzi mwana wangu ari kutonga akaregera chigesi vape nguva. Baba darire kupa nguva nyatotsanangura nyaya yenyuka tinyazobata musoro waine zvayakaita handinai sanyanyotendera stere taura chinzi ndakamhangarira mukwasha wangu uyo akagara pasa pamusoro eda ndakamhangarira mukwasha wangu uyo akagara pasa ari ndiye munin'ina anguwe mukwasha wangu akafa anga mukwasha wangu anga akatorana nemwana wangu uyu akabva agara nhaka magara akaita nhaka yetsika dzedu nechivanhu akabvuma vakandizivisa kuti baba ndini ndamukwasha wenyu kubva nhasi vakagara 3 weeks ndebva azotuma samutume wake achiti mwana wenyu handichada. Ndakati nechikonzero ndichibvunza samutume saka ndema ngutumira angotita kuti noudza kuti mwana wenyu handichada. Ndakati hapana chakaipa ko zvaakashanda nemurume wake muri kuti kudii nazvo. Saka isusu zvatataura ndezvokuti hatichada mwana wenyu tinongoitai zvamuri kufungidzira kuita. Ndosaka ndazosvika kuno kuti ndijekeserwe nevedare. inyaya mbiri dzatanzwa nyaya yekutanga ndeyepfuma zvaika mashopa zvato haichi yepfuma mako isiya kunzi haisina basa ai ine basa kuti pandati ndudamara tanga maroka pfungwa dzenyu ndiri kumboda chii pamunhu wandiri kumhangarira handika makatanga muri kuda kuzvipikisa soka imi munozvipirikisha mega netambo yani andemakoro mwana wenyu ari kupi ari mukadzi wake ngauya apa takuda kungoti tishande because nokuda kuti uyu taona uye atiratidza kaunhu kokunge ari stable ngauya apa asi nhau dzaifanira kukremwa pangani mazvinzwisisa tanotana mkomana takwapindura nyaya yepfuma satasvika kune nyaya yekremu hungu nyaya yepfuma ngairambe kuti mukoma uti anga karora zvishuwa anga akamboendesawo mari akaendesa asi hatisingazivi kuti noora kuti singatarisirwe kuparara kwake anga achitarisirwa kuti achanoita se achanopedisawo rukono vari vese nyaya yerufu ndoikazovapo chete ani ngairambe sezvo ndamisikidzwa ipapo pfuma ndirambe ndinoita se ndinozadzikisa right iwe watipindura baba mazinza nyaya yepfuma ichipindurwa ichasvika kwaichasvika amai amenyu akafa ndobva magari wanaka umirai mundakemanje munodaira chiimi ezi ndakubvunza kuti vamenyu akafa ndobva magari wanaka 3 weeks ndizozve 3 weeks dzokunzi ndakuda sonhaka pa3 weeks mamusisatodiwa muri kunzi mati vanga varichi vakanozvanga vakashanda nomurume wavo akafa tokupemukana kuti titsanangurire zvakamira sei zvii zviri kukuzvimba pakugawanaka zviko zviri kunzi makashanda kupemukana ndaishanda nemurume wangu kubasa zvatoshanda nemurume wangu kubasa taishanda chichengeta mari pamwe chete saka mari yake imwe aitora chichengetesa kushopu imwe mari akati ndakachengetesa amai imwe mari yanga anayo 3000 yanga iri kumba kwasisi wake pakugarwa naka amunini vakandishedza ndifunga kuti vakandifonera nakadzagadzwa pamba nemuzukuru wao ndiakamisikidzwe papo ivo pamunini vabva vazondifonera vakanzi mai guru svikai upi svikai kuno ndobva ndienda kubasa kwavo vakanzi ini ndaona kuti zvandisina chii zvandisina mukadzi hazviitere kuti tiite sei tigare tese
ndikati abana chakaipa kana vabereki venyu vachizviita sei vachizvitambira aiwa toita sei togara tese tabata tonofunga takatorara tese kubasa koko ndaitopora ndichienda basa ndiita sei ndichidzoka kukumba ndichienda koko ndichidzoka kumba zvadaro ndobva wazongotuma munhu kuti achaita sei handichakuda kubasa kwacho basa rera mashara pamwe chete nemurume kumaini anenge ane maini ake mukunyanga ane maini okay kwamashara pamwe chete nemurume Ati pana panoita kunyatsonzwikiseni mari kuda pamwe ndiri kurasika. Murume wenyu uyu akazoita maini maamese. tanisiri tese. Imi makaurora nemurume uyu ane maini kare. Angachirutochera maini yake yote pakandi. Tichaidanana achitera maini yake. Ndio ndizwisise nyaya kwaira mbere. Murume uyu akafa mune makagara naye makora makati. Gore rinoti chete nofunga 6 months. 6 months amagara naye achibva ashaya. Angari mukadzi nemurume. Alright, nani makora. Mane panaida kunzwisisa. Kananyaya murume wanga akafawo makamwana ano maini yake ere kati asata ano maini angana ayo maini yake angano maini yake avarora imini arora imini nokamazogawana kana no ara afa paakafa ndobva machidzingidzwa here kumaini kuye kana mundikwamba pai kana makabva madzichienda maini ngeni dai pachena totsvaga kuti kukudzimbai mani ivo vakachanzi chatuma tikaenda kunhamo vakati chatuma munhu after 3 weeks 3 weeks dzakadarika vakati shedza kunogova hembe vakati chatuma munhu tienda kumaini koko tononzwa kuti mashiyazi acho zvakamira sei after 3 days tikuita sei tikuya ikoko abhana munhu akauya dzamkomana 3 weeks mati masondo vakanyagari vanaka 3 weeks 3 weeks dzenhaka kuda munhu here kana kuti kuhwandira pfuma yakanga asiwa namuchakabva mozoramba mukadzi dai pachena kuti nyaya yegomba iyi kushandira pamwe kuti inini nemukoma nevamwe wedu tichitora varidzo vemaini kwete kuti ndaitora maini nekuda kwenhaka gara ndoro nokuti sinyaya nyati hatisi kuiziva ndika pachida kuiroda chinzwa wemahwaene kuti nyaya iri kumboida papi iwewe nemukoma handika nevange mwoyo nevaridzi vemaini ndimvaridzi vemaini nevakuru vatinochana nonzwa nhoroondo izvokana iwe kati ndimamburi varidzi vemaini handika mukoma kusakasana amaiguru here amaiguru ayo maiguru avapa avapo handika ava vanga vari pere panyaya dzemaini dzacho avapa right makorokota right ndinoona wewe chokutanga tiri kuedza kutaurira kuti maini aurikududza yakanga iri nemukoma handiti kududza kuti wakagara amaiguru vako apa hauna gara nako yovana kuduvira kuti mukoma ndiakanga aedzewo maini kwete tese right mirai makadaro achakoma kubatsirani maita basa matuvhura kwazvo imi mambotaura kuti pakagarwa nhaka pakaitwa chivanhu chokugadza nhaka good vana vabereki vacho here pamusha pakatomwiwa mukombe ukatomwiwa ukabva kuna amai avo vasati vatonwa mukombe ndakatanga ndabvunza kuti munhu afa abvana kutanyaradzwa makutoti zvenhaka taona kuti mwana achiri mwana mudiki tingakuremedzei ndakati handingakwanisi kupikisai nekuti muri pamusha pano zvinogona kusiyana muri pamusha penyu tingakuremedzei atezvako alright iwe kuzorara kwawakaita naamai ava ndiko kungodana nawo zvakuenda bhati kusiri kugara naka waita zvakanaka wapinda wese nomiri kurara navava zvanga zviri zvokungodaro zvisiri zvonhaka asi muzukuru wenyu ukamudza here kuti akamwa mukombe wonhaka pana ukambozvinzwa
Ashimira iwe. Ashimira iwe. Ukazinzwa ere. Ashimira iwe. Saka unota nogara. Kana kaka. Iya mtaura pipo kutaka kuti ndinde agara naka. Unodale. Airana ngewana kuti Kune vana vanga ndembe. Ndina ndisenda mbeta mwana. Vana vakagara ndipo vakazanza. kumango aitumba kazi. Zvavari kutaura naye maini. Kutaura kuti maini zedu nanamukoma. Ichokwadi here kuti zvakutaura kuti yanga iri syndicate nemhuri yavo yemusipo. Ngori wese wachenda wese yone mukoma wawe pa. Chandaona chiri apa ndechekuti dare amai vari kuda mari yavaishanda nevarumewo yaichengeteswa muhana. Handidika iyi yatinoona sokunge zvakaita kunge kuti vakwanise kufusura munhu panguva iyoyo zvaigona kudikana automatically pabva papaizwa uya vagara nhakawo zvotsvete hakuna nhaka inogarwa masvondo matatu inoona kuti handisatoda munzisa bonde warova alright ava ndo zvakuda chete zvokuti hachada no problem but ava chakuda chinangwa chenyu mukuda kuti murume akagara nhaka here kana kuti muri kuda mari yamakashanda nevarume enyu ndambudzwe mari ndikashanda nemunhu wangu ndongoshare pakati kuti ndakashanda undaitoshanda kubasa kwacho ndaitorara ndakasvinura uyezve amai vajekesi alright uyezve amai alright wanga watopiwa nguva yekutaura chitaura tinzi inyaya ike inenge vamwe vacho mutozi unhuronda ukwanisa kungovaturira votaura chavabvunza zvedu tiri kubvunza iwewe unokurumiza kubuda munyaya kuti vamwe vanoziva nhoroondo tikuda nhoroondo yako alright mashares yamai avo kana kuti yemurume wavo pamwe chete naamai avo uri kuzvigamuchire nekuti pane zvawakatora kwagara naka pana mashezi andikatora pana mashezi mana mashezi aitowana ipapo ko 3000 ataura 3000 handizive ndeushandwa nemurume wavo handizive pamwe achiri mupenyu nandizive ndotaiswa kwangu kupedza regai tinzwe tina amai vakasimudza ruoko muri chii chevari kumberi murooro ukuda kuedza kupindurana uye 3000 for sure hanzvadzi yangu yakakandichengetesa 3600 ndobva azotorera 300 achaenda kunobatsira ndofunga akatanga kurwara zvokurasika njeni ndobva auya akati sisi ndipe mari yangu izvezvi ivava vaivepo uyu aivepo aripo mumwe mukomana mukuru nashi aivepo amai vangu avakagara apa vaivepo ndaiti ndakaverenga mari ndotambiga uyo overenga umutambiga mukomana yedu ndabva ndaverenga mari yake sendokayakwana ndobva torabvaisa muhoro ndikukumbira kuti vakukwene muroonde mirai makadaro maita basa nokupupura chinonzi chokwadi taona kuti anga asinganyepe kutaura mari kusvika kuna 3000 chokwadi hapana dambudziko nemi hamuna dambudziko muchipupura chokwadi chani cheni mambonzwa here zvataurawo uyo hati kudii panyaya dzemari mamakagarapo atadiko iwo wati kudii panyaya dzemari imi muri kutaura sei kuti maiverenga muchitambidzwa munhu ari kutaura handizviziva handidai kupa mari yacho kaavo vaudze kuti handizviziva amai asi akuvhunduka kuti zvaita mukoma wacho saka uyu munhu wamuri kutaura imini tanzwa mabvuma kuti shuwa mari akandipa asi munhu wamaiverenga inova crown witness eyewitness wamaiti mukaverenga motambidza achitambidza ataura kuti handizvizive zvomari handina kubva ndambozviona saka isi takutoona kuti muri kumunyebera kuti makamutambidza chii mari kura kuti mari iri kwamuri uyo arambawo wamuri kutova maitambidza mari pane vamwe vari pano vaivepo chero mukadzi wacho apupuri
Muzari makumbira vamwe vanga aripo takatanza kuti anopenga here uyu. Saka mazviona here kuti akachenjera kuchenjera kune makona. Imi matompa mhosva kare roukama hwake. Zvototaura kuti zvese zvaari kutaura anoda kufushira zvese. Amai, makapiwa mari nouya aramba kuti ana ubva ndakupai mari. Ari kutambisa mari here kuti pakabuda mari here ichipiwa mungu mushono munga akupenga 3000. Mari yakatorwa yapewa murume wangu asi yakanzi yakazopiwa amai vacho. Amai vacho anga ne 1200 futi anga wakachengeta. Yaibuda ichirapisana. Ya vakapa amai vacho ameno chinonotsa murume wangu. Chinangwa chikafuti kuti mari izobuda yange iri kurapisa murume nyandi. Marwariro anga achita. Ndizvo. Kuti yakashanda pakurwara kwaanga achita. Acho usazoziva kwazi nini ansisiriko. Saka yamukuda imi ndeipi? Yangana macho anga ne 1200 hanzi kuzoti vakapedza kurapisa yese here kana kuti because nansipo pavaifamba nanda kumba kwenu. Teta ndo vati mari yese yanga yakachengeteswa kwandiri 300 ndikatambidza kweimwe yacho anga makachengeteswa kwamuri ikazopamba sei. Ndati 300 akatora iye muridzi. Iye muridzi. Imwe yacho yakatora. Imwe yacho ndobva tabva kangaenda kwakaenda nobatsira. Ndobva adzoka bva kutovhunduka zviro zvovhunduka. Ndofunga akatosvika ndobva patadenga. Ndobva azobatwa namabhakana. Aiwa ndati imwe yangu izvozvo. Ndakaverenga mari. Handiti. Yakasvika mumaoko emurume wake uyu. Varipo. Yachipenga kudaro. Aitoziva nenhamba yese aitoiziva. Batika insist tapanzwa. Unoona kuti chii chatikuita. Ezvo zvamataura izvi tazvikoshesa stereki. Zvikadai zvirizvo zvataurwa nomurume upi amangari wakagara pawo matosekenda ngati imimi 2 matanga kupikisana isu taakutsvaga chaita kuti uyu ahwande kuti ndakandisipo iye aiverenga chitambidzwa ichi akuti handizvizive kura kuti pane imwe mari yakasara yamukucha kuti takaitenda uyu anoida inzwai munzweka amai vasati vapinda. Ndinoona kuti ava amai vangu vachitaura chokwadi ezvinozvo vawanda muchibage. Zvino mawandira vaita muchibage. Awanda muzungu kuti muchibage. Munzungu ka zvita muchibage munombotsvagiwa. Munzungu adzipachena. Nokuda kwokuti pakutaura pakutanga bati mimi mari makatambidza uyu. Ndaiti ndakaverenga. Inzwai munzweka teererai. Maiti ndakaverenga motambidza upi uyu. Odzokorora. Uyu nhasi uno ari kuramba. Makati avaripo vakavari muno vakuziva zvataita. Manzwaka? Nhasi unoyu makuti mimi ndakatambidza murume wouyo uya adofa. Zvachino regai tikubatsirana. Isi mbonera tikuita tingangotorashwa time asi pane pamwe pavawirirana vanhu varipo vasina tonotika zvisikasiyana chakamepa. Avawirirana pandafanira kuti vese vatenda kuti maindi yakamira sei nevanhu vakaita sei namai avarikumbena kana matavanzwisisa vazokumbira kuti maindi ndeyangu vati ngatitore maindi mapabata. Amai avo varikutora kuti maindi zvichokwadi ndakaona iripo uye maindi zvichokwadi vaishanda semhuri. Vavazokumbira namai avo vanenge vakukumbirira kuti ndiri kudawo sheya pamari yakandachengeta 3000 andikwatiri. Saka nyaya pairi manje ndepekuti amai avo vakumbira kuti inini ndakaipiwa ndikaichengeta shuwa mari inabhuti ndikazoipa bhuti handitika apa vachiri vese ava vasiri kurwara ava vaitambidza vairwara ndopauya amai ava vachiti humbu pasheya iyoyo makazopa bhuti wenyiri 3000 humbu ichava yakamudapisa kana tikaparana neni nese muri sisi mninyina naamai vacho inini ipapo ndikuti hamundipo chikamiri paifuna kuenda kuna changamire kuti vanopihwawo ngani isati yasvika kuna changamire oraiti vaamzara vane changamire pavachatora mukana ndo vanhu kuti ndiwo chete kuzokupai mukana ndovimba vakuonai vachakupai amai vari kunzi amai changamire vakuonai zvakare handi mukona vachakanyarara satitendewo kuti tikusunzei vachakupai mukana kana vachida amai ava vataura kuti pane imwe 1.2 yanga iri kunani kuna amai zvese zvavasi kuzva zvakafamba sei saka kirimi yavo iri kuti ndikuda sheya yanguwo titange naamai tozoenda kuna baba amai makasumudzaotaura ini makamuriko paita ana amai vaviri chimbomira yavataure mozotaura orit fana makavasumuka ondini orit
akashedzwa isuku anyamanja kunondo kumba kwatete apo mukuwasha achinzi arwara akatanga kurwara vakandishedza vachiti amai tokunga kusvike kuno muone mhepo yasumuka pamukuwasha wenu ndakasumuka ndakaenda kumusha kwatete apo nemukuwasha wangu mukuru wake tinoona kuti chii chawira vana tasvika isusu ipapo tikatonowana mukuwasha iva vamera tikatoona uri musango vachimhanyiswa tasvika isusu ipapo pakanetsa nyaya yekuti aitaura mwana uyo amakabatwa pekuti vanhu vambaine mari yavaichengetesa kushopu yanga iri 4500 murume aitoneka kuti ndipe risiti yangu apa murume risiti akanga aitora nekurwara akairasa ndofunga takatoitana nokuona kuti mukwasha akanga akurwara rugwere rwokurasika pfuma mukoma macho nevabereki vake vakashokumira kuti takurire mwana uyu nekuti anogona kukuvadzwa nemurume wake panguva iyo mukwasha haana kundipa mukana akati mwana wenyu haandire risiti yangu ndokuti aende kumba kwani kwenyu ndakati ngatichiyerei tese kushopu kwamaisa 4500 yasiyana noyekutaura uyo asvike kunopupura nezverisiti kuti risiti yarasiyana kuda kwokuti nemukurwara takakwira kubva kwanyamanja kuenda kuchawanda takasvika isusu yakataura pamberi pemunhu weshopu kuti ndo zviripo ndokwandaona mukana wekuti ndinzvenge nemwana nekuti urwere wanga uri nemurume wake wanga uri kurasika pfungwa tichibva tafamba kuenda kumba nemwana wangu ndo maziro andosvika chandaveka. Alright, maita basa negaitinzwe pane rwoko vamuzara bati mbonzwa hapo newe ukama pamusoro undandaisa kune vava muchataura inyama negaitinzwe kuna baba muri ari kune program amarina vamwe nekatori baba wani wamirira pana mati risabuku ari maguta ndatenda mutaura isabuku right mashoko andida kutaura nditsinhira mashoko mashoma ndingangobvumira kutaura nhoroondo nemarwariro mumwira wangu ayo tinodzoka mashure ndakutangira pamari kutaura kushopu mari yekushopu yakatorwa nomuridzi wayo mazuva yanga achipenga airwara pfungwa atora mari kana pamba taitotadza kumbata akapedzisira atiza ndakazonza kuti akupindura ndisinza muromo iyoyo ndakanza kuti anga aenda nemudzimai wake uya vadika hino kwaakaenda kamusari kumanhenga here kwanga aenda kuita kuda kurodza imba ikoko haana kuita 3 days ndakazonza vamwe vazukuru vangu vari kupindura vakundifonera sekuru vari kumuku vari kufamba mukati motauni haana kutsuka na chii ndakatsa minzi yekutofonera hadi pamari pavanotaura kuti ndakuenda pana wemari very good pamari ndipanoda kuti ndisvike aenda ikotota aitsvaga imba kuti anhu aikaenda kurodza kadzaimukadzi somunhu anga achirwara kudaro takaita kuti kufonera akadzoka asina kana chainacho kana mari yacho kana bhutsu kana chii takaita kuti haya mota kubva kumba ikaenda kumutora pindura akatobatwa nemapurisa saka haana chaakadzoka nacho vainda anawo ikoko ndivo mainineva ndatenda ngatinzwe pana amai ava mbengo aenda kutaura pamusoro muri ari paukama mwana wangu mukomana akashaya mwana wangu chakavura pamusoro ipamari kutaura nomuroora chokwadi panonyaya iri kutanga kutaura imari yeukuku yari kutaura patete vake akaipirwawo ndiri kwenda fonera zvishuwa kuti uyai mukomana uya kubva kukova asimudza zvakanaka tikasvika ipapo vakatademo vatatanga kutokutiza ini nobva manguti ava vabva tiza vakadaiwo ndopakakata demo pasi aida kutema sisi vake apo vadzingidza mukadzi wake bvambati bvauya kati sisi ndipe mari yangu nokuti nharo dzaita hawairega kumupa shuwa uyu angatadza kuchiedza nokuti paitambidzwa mari anga akadhakwa waya akasvika achibva kumaina achiwana hondo iripo uya anga akatodhakwa saka bvatatini sisi abva kupinda mubabvatura mari iye vaiiverenga kudai so achitambidza achivereka achibhaisa munhu mwese mari iyoyo hapana kana makaipa kana mukadzi ake yanga aripo paakaipiwa mari achoteseka tiripo bvataenda kuchahwanda kumarisiti ari kutaurwa iyoyo ikauka dominiki bvataura nomasiti avo yanga vakatari svika ikoko bvataura nobvauriyaro ini natiro mari yanga ndakachengeta ni 4000 yakanga ndipa kuti amaichengetai mari iyoyo bva nditi ndipei mari yangu ndakenda kunogara kubhindura ndikati kubhindura kuitei zvandakenda kuta mukadzi wangu kuchiutsa mushuwa vakaenda vanamupa 4000 pa4000 akabvisa 500 akapa mukadzi wake mukuru vanovana wamatwins uyu ndemudikuru apa mukadzi wake mudiki bvasara no 3500
vaisa muhongo vaenda nokuti usatora mukadzi wako bva vaenda kubhindura svika kubhindura vanaita 2 days 3 days variko vatafonewa kuti komana kunokahwara toita sei hatina mari kuno zvikanzi paikoko chinoita here zvikanzi vatatumira $100 mumotikari komana shobva sungwa bvauyi mari yeyesa vatataisa mumota hana kana mari akatakura mari zvikanzana svika kubhindura akaya akataura akati inini kubhindura ndabhadhara imba 8 months ndakatenga matres ndakatenga gasi ndakatenga magumbezi ndakatenga mapoto mari yese ndasiyira sife mukadzi wangu ndiwandasiyira 3500 akadzoka asina kana zvora mari yokumufudza kuti ikabva kuno kwatirisi kutumira kuti ave kuno mari yahana kana maita basa amai regai ndifunga vataura vakwana ngaikutora kupedzisira vakachikutai kupedzisira ndinotenda vedasi uyu mukuwasha wangu yese varikutaura vakuwasha vangu uyo munin'ina wangu iye hanzvadzi yangu tinotenda baba anoramba navarume nemukadzi vanenge vakaroora tinoziva kuti panobuda kukuru kuda kuti muzokumbira tizokumbira kuti nzvimbo kuti zviwa gupura rakauya chechipiri kutaurika zvese izvi uyo hanzvadzi yangu akauyiswa panguva yekuti mukuwasha hachanatsoita zvakanaka kubva panguva yekusanatsira zvakanaka mukuwasha haana kumira kuteera mukadzi mazuva ekuti tanga taitombotyawo asi pekupedzisira takazoti naiyo ukuona munhu anorwara pfungwa achiteera mukadzi zvaura kuti mukadzi ari kumuda imi musiye yapinde mubongo nemukadzi wake tiona takavasiya ava vakapinda mumba mwemwe vakagara akaoneka chaanga asingaite kusvika achirara aisvika achibvisa hembe dzake ndiwachire dzimwe nguva airamba kusiya dzimwe nguva aisiya asi chishamiso chandikuwana pazuva ranhasi ndechekuti ndikunzwa kuti akamboenda kubhindura akazodii akazonotsvaga imba kubva pavakauyisa mukadzi wavo hakuna kana munhu akazombouya kunze kwasamutuma anonzi makazi akazouya achiti ndatumwa panyaradzo vati pakaitwa zvenhaka makazi vatinatombomuona takaona muzukuru uyu ndiye watinoziva kana nanhasi makazi atakazomuziva pazuva rekuti nhasi vauya kuzoramba mukadzi nemuromo vasingataure kuti no iri ndo gukuro redu rekuramba mukadzi zvaizvozvi kugara kwatiri kuita musi watakati tichitikuya kuzotora mbatya dzehanzvadzi yangu iyi takati torai kambatya chishamiso ndechekuti amai ndo vanga vakachengeta zvinhu zvemuroora asi muroora yane mumba maairara nyangade muri mani kana mani uyu muri mukwashanga asina imba asi hembe dzemuroora dzinochengetwa naamai dzinorongedzwa naamai izvozvi pane chipfeko chake chomukati chakashayika nanhasi mukamubvunza anotora neurwere mari dzedu dzatiri kuburisa tiri kubhadhara asi tiri kuzwa ma1000 ari kunzi aipiwa tingadai tisingamurapise ndatenda maita basa nyaya iyi tingairebesa regai nditi nekuda kwekuti munhu wacho akaparara haasisipo tingairebesa ida tinosungwa nemurayiro hatingotonga tinotedzera mabhuku ebumbiro remuti mari tine traditional leaders act yatinosenzesa kuti inotiti kana munhu achirwara chirwere chepfungwa achipenga hatitomutonga haitotongwa nyaya yacho zvakafanana izvozvo zvokuti nguta zvemunhu ainzi aitorwara nokuti kana akutorwara hachaziva zvekuita kuti pamwe apiwa mari pamwe haana pamwe aita sei hazvichatozika saka mutemo chaiwo chaiwo ndioneko katotisunga saka pamuna muchitaura tichiti at least tinzwe kutsanamudza kwenyu asi tine patine takasungwa nemutemo saka ndiri kuti zvezvo zvamataura tazvinzwa ndanzwa kuti hapana mbwedza paita mwana ka hapana kuita mwana ka ndazvinzwa zvese zvoti hapana bva paita mwana asi pfuma iri kudiwa ndimwana kubhadhara ndingangoda kuziva kuti papfuma hazvina basa kuti hapana kuti pamwana asi pfuma mukuwasa fanodi kubhadhara pfuma ipfuma ipi kana kuti ndei yakamira sei yamuri kuda kumukuwasa wenyu tobva taiziya tokubatsiridzai dzichimirira chikuti iri kumirira chi pamombe nhatu dzamuri kutaura kana muri kuoni ndakapiwa mombe dzangu nhatu zvakwana hatokugona kukubatsiridzai musoro vaigara nemwana mukuwasha wangu akafa akasina kuvandirorera ndiye here akanga atanga kumukanganisa kumumanda kana kuti akazenga vakazodai aiwa asi regai tingoti panyaya yepfuma mamati muda mombe nhatu changopiwa chi mombe mbiri ndudzamuchapiwa
zvinozwika zoti vakambogara vese pasi chimanzi zvavagara vese vakadii njepo mobekani mbiri mudzauchapisa kuwashawa zvinhu ndopfuma inoda kuti uite sei ubhadhara asi uzoita kupisa guva here akapisa guva kamuri moto masvoto matatu ndobva apisa guva nyara dzese ndiani yaitwa uziziva here wakapisa guva imhosva akakupisa guva unoziziva saka regai nditi ndakanchikumbira kuti vehukama ndaona mauya makawanda ingoendai panzi mungoenda munyimwinyi tione kuti zvishoma zvamunongofunga kuramba haisi mhosva kurwarirwa inhamba ataitaisa kuti munhu iye anozoparara zvichida nezera randatoona kuti munhu iye anga achiri wechidiki futi zvichidawo pane mhepo yakafamba kuti mwana iyeye aparare asi endai patsikani magariro echivanhu ndataurwa zvegupuro chairo anzi ati tikutoti munhu ati mwana achimumusha menyu kana gupuro ratakuroona endai munongorangana panze izvezvi tigona kuona zvatingagona kumuitira mwana uyu murora wedu mugone kuona zvatigona kuti mamuitira zvidiki diki kwete zvakakura matitadzinzwa dzakashanda muchirapisa hama yenyu kuti pamwe angaite zvakanaka asi zvamuinazvo zvamunongotenda kuti aiwa murora yanga ari murora wedu asi tine padiki patinapo $1 $2 $200 zvamunonzwa nemwoyo wenyu kuti tida kungotiwo nyaya iperi chigumbu chiri pari chipere zvakanaka izvozvo zvanga zvada kuti uyo agare nhanga zvazvakanaka asi hataizoziva kuti chakasaka kuti mu3 weeks nezera rakadaiswa rechidiki obva ati ndi mukadzi ndakundika havana bhera vagara vese saka ndachikokumbira kuti semhuri batana itai chinhu chimwe chete mungoronga zvamaronga muona kuti zvamunofungidzira kuti aiwa ukama hwedu muona zvamunogona kuita mozodzoka muno muchitaurira atizva ndachikukumbira kuti imi mumbodzoka zvenyu mumbowana pekugara tombopinza imwe vachiti kuwana zvavanomboronga zvavari panze vozodzoka chikoti varonga zvite zvavaronga asi zvepfuma nkuwasi pfuma ndiwainzo inoyari pfuma imwe fana unogara pasi muronga sedzinza kuti muendese pfuma ndatara mobengani mbiri dzinoyarini idzo zvomombe mbiri idzo because kana vatoti vada pfuma yavo zvikudiwa dzinoyarini orit itai kuti iwo ende muchinorangana kuti mobva mataura nenhau yepfuma yandataura nezvamuri kunorangana panze apo anditi mobva namachitiudza kuti pfuma tawirirana zvinoti zvamataura changamene tawirirana zvinoti muzodzoka apo zvinozwika ndotei saka imbosudurika imwe mbonogara etikakole